you in advance tichiti zvoni rambai muchitibatsira muchistretcha your hands towards our granny so that tibvewo kuno kuchiredzi because the aim is to leave Chiredzi after the house is completed. Saka tichange tichikuratidzaiwo zvakare zvimwe zvezvinhu zvatichange tichiita pamba pagogo Chisare. There's some of the things I actually noticed kuti we inini anani nagogo Chisare, that's the we tinofanira kunge maybe tichibatsirwa nepadivi tiri vaviri tichivaka kabathroom pedu because we literally don't have somewhere to bath or kungoendawo hide out because tambotsvaga kuti tokwanisa kunge tichasei tichigezera papi tikashayiwa. Saka muzuva ranhasi I think tichanotema matanda edu, tapedza kutema matanda edu nagogo Chisare tovaka kabathroom kedu kadiki diki ikakoko. By the end of today maybe tinenge taane nebathroom toisa masaga edu because we are gonna work with what we have for the meantime. So isusu tiri kuaima kuti imba ipere at the end of the day tichishandisawo maresources atinawo. We are also gonna build maybe kachirugu katakaona the setup yekuzaka. I was actually motivated nekuona zvakaita seizvo. So inini nagogo Chisare I think ndoti maprojects kwedu atinenge tichiita tiri vaviri. Saka to all those who wants to help or to keep supporting Gogo Chisare, please don't forget to get in touch with me on +2637878722285 and also Saka guys, kana ndakwanisa kuzobata muridzi wepanzvimbo panapa ndofunga chasoita interview in-depth interview chaiyo. Saka pari zvino ndo kwatiri kuno kuchitsvaka matomatoes. Saka kune avavo vanenge vaida kutaricha kuti we still here, I think ticharamba tichiuya hedu panapa tangomuka makuseseni nekutouya kuno. But chimwe chinhu guys chandakanotisa about nzvimbo inopisa. Right, sakutanga. Yes. Zviri sei guys, tiri kuno kuchiredzi ko Buffalo kana Buffalo charo zvawafunga ngori dana zita rachone. Saka takazosvika kwambuya Chisare kwatiri kubatsira kuti imba yavo inge ichipera. Zvisineiwo definitely vanhu vanenge vachivaka vanoda chikafu zvese zvitakazvitaura uye tinotenda vamwe vanhu vakaita stretch their hands kuti vange vachibatsirawo kuita zvinana cooking oil, sugar, zvese izvezvi tinozvitenda nemunyu. Asi panapo patiri panapa unfortunately handikwanisi kutaura kuti panonzi pani because toda kuda kupa go ahead nemuridzi wenzvimbo. Ndakazodii kuzotenga madomasi. Ini maonero andiri kuita panapa panoratidza kuti panhu pakuru pari kwamaprojects kunyanya ematomatoes. Saka pamwe ndichazoita follow up ndotaura nani nabosi wacho tinokwanisa kutipawo here interview toita sei vombotiudza about their place. Asi chigaba chandakabata ichichi ndochiri kunzi hanzi $1 pavane macrateswo zvakare asi macrates aya ndofunga ari kunzi if I'm not mistaken vati $7. Saka inini I think nempudu yangu tikuindana ndofunga pa$2 to $3 ndo madomasi andichatenga. Saka chigaba chavo ichi ndochavati choita $1. Saka bhudhi vangu ndichagura madomasi angu echi $3 nani mumuzinda mese umu ndichitevera shure nekuti ndingadiwo ramakuru acho chaiwo binga uchisanganisira neakati chukei. Handizoti zvandiri kuita zvotendewere kupinda mukati memuforo. Mana damziko. Sese mukuti tazvakataka bhii. Maybe ndingosanganisawo nemadoko kuti awandezve. Kwete zvitokotoko. Kwete zvitokotoko zvekere iri rakangonaka ramama esairo. Saka guys, kana ndakwanisa kuzobata muridzi wepanzvimbo panapa ndofunga chasoita interview in-depth interview chaiyo. Saka pari zvino ndo kwatiri kuno kuchitsvaka matomatoes. Saka kune avavo vanenge vaida kutaricha kuti we still here, I think ticharamba tichiuya hedu panapa tangomuka makuseseni nekutouya kuno. But chimwe chinhu guys chandakanotisa about nzvimbo inopisa.
kuchiredzi kunopisa zvamaipisai. That's what I can say. And also let me thank everyone ari kubvisa kana kuti achiri kufunga kubvisa towards our Chiredzi Gogo. Tichiri ipapo zvakare ndiri kutendai nemakitini akatoiswa kudhara. Chasara kana ndisingareshi zvakare madho maviri nemahwindo ndo zvega zvatasara nazvo kuti imba inge ichasei ichipera. Pari zvino Gogo Chisare tavasiya kwaunogara kwatauya kumatomatoes guys ka vamwe vanoti it's a walkable distance. As for me hangu pandatarira say it's a walkable distance. Saka I think ndochi ndo zviripo right now. And I'm also looking forward kuti by the end of this week imba yambi yachisare inge yapera uyezve kuti kitchen irida kutangwa nevamwe uye vamwe vada kustretcha towards kuti kitchen yavo inge ichivakwa ichipera. Let me thank you in advance tichiti zvoni rambai muchitibatsira muchistretcha your hands towards our granny so that tibvewo kuno kuChiredzi, because the aim is to leave Chiredzi after the house is completed. Saka tichange tichikuratidzaiwo zvakare zvimwe zvezvinhu zvatichange tichiita pamba paGogo Chisare. There's some of the things I actually noticed kuti we inini anani naGogo Chisare, that's the we tinofanira kunge maybe tichibatsirawo nepadivi tiri vaviri tichivaka kabathroom pedu, because we literally don't have somewhere to bath or kungoendawo hide out because tambotsvaga kuti tokwanisa kunge tichasei tichigezera papi tikashaiwa. Saka muzuva ranhasi I think tichanotema matanda edu, tapedza kutema matanda edu naGogo Chisare tovaka kabathroom kedu kadiki diki ikakoko. By the end of today maybe tinenge taane nebathroom toisa masaga edu, because we are gonna work with what we have for the meantime. So isusu tiri kuaima kuti imba ipere at the end of the day tichishandisawo maresources atinawo. We are also gonna build maybe kachurugu katakaona the setup yekuzaka. I was actually motivated nekuona zvakaita seizvo. So inini naGogo Chisare I think ndoti maprojects kwedu atinenge tichiita tiri vaviri. Saka to all those who wants to help or to keep supporting Gogo Chisare, please don't forget to get in touch with me on +2637878722285. And also vanoda kuzotibatsira kutenga matomatoes tiripo zvakare munotibata +2637878722285. Saka nemiriwo zvakare kana if you close to Chiredzi and you have something you want to give towards Gogo muchida kuti tizochitora mumba kwenyu tinongouyawo zvakare. Saka guys tatenga madomasi edu $2 first day in Buffalo Chiredzi. Saka ndo zvatinazvo izvi for the meantime. Thank you very much. Hopefully anogara for a long time madomasi edu. Yay.